Yes, I work one family. Ini ndoitwa PTK aka Ghost Rider. Yes, ndonzi Mike Murumbi ndozitare kumusha. First riddim rangu rakanaka inonzi mbare riddim. Kana mchirizi inonzi mbare riddim. Ndo pakatangira vanhu vese kunzi kune mbare boys kune Zim Dance Hall. Tisi takatanga ne Zim Dance. Kwakune we dance but isusu tangoyo nemusambo wedu inonzi Zim Dance. Ndo pakatangira masinisi wa. Mbare riddim ndonanga masomali. Ndo papane kila time zvakaitika kumbare. Mimi na Sauro makasangana sei? Takasangana mumaweeks. Aitongoya zongonzwa kuti pane studio vatongoyo but takawirirana zvekudaro zvokusvika kuti pakutofa pake apa taitongowirirana zvakadaro taangosangana like aigara kuwaterforce sati pambilesi munhu waita mana neumbare achingoratidza kuti pane studio kusvika atozowewo patatanga kuita maweeks naye naSauro ende munhu wekuti aiappreciate maweeks ende munhu aitogonawo futi maweeks acho. Mbare boys ngena kina futi studio ngari kumbare kustudent ko kina makasangana imanje because kina ngari team majubi vaitozifambira nyaya dzacho vaitongoya kustudio vaitongobva majubi kwakananga kunational kuya kustudio same ndizvo natawanda vese natawanda vati takaziyana kuchikoro tell me more about relationship yakunakana aiwa ndo munhu ndakatotanga naye zvekutodaro kila tita tingori pasame school zvetiri kumbara iko taitongosangana naSilent Killer zvakanga ri parara aingododge achiuya ichi tichiridza mabhini tiri pambara achiuya maclash apa dati timu randakanyanyoenda naro kuchikoro kila ti sekalazi kina ndizoziva zvangu because kina ndakazotanga muziva after tatopedza chikoro nana tirifigures ana quality yanga iri mupano wefirst one ndachitaura kuti handisa zvemusic taingodzidza pasame school futi pabara munhu vese kufashi mauya kumagitari vanhu vaiappreciate zvinhu kuti music yedu izonzi yamusic pari kuda producer pana PTK aiwa mangoma kwaPTK ndo waitongopera zvinhu zvese tasingatombodiwe kuredio kwaitonzi hatitombooda timasongs but chakaitika ndechekuti etatoni haminoti chii chakaitika angoriridza use zvokuti papa akatombopiwa kana kabhandi keuredio zvizvo wakuridza bcause asingadiwe tangota se kusvika zimbira yacho yaitozovharwa nemari dzedu futi ichitoridza Zim Dance tisikapiwe mari bcause tasina kuregister mastudios bcause riddim ratazorejista bodyslam riddim saka patakanokolektawo tunhu twedu takasvika tichinzi machesa tora mari yese nealbum ndo pakabudisa albamu rake retafadzwa rainzi chiko rekuvharira nyika yese meno rainzi chi albamu iroro Simba yona Simba mamaziyana kuti manje kuzoti ati rasta egani zvakaitika Simba anontora ugani it's like pandakabva ugani ndakaenda inonzi Platinum Records yekufiyeko ndiri kufiyeko kwandaromboita kana 1 month but in fact first day yakauya Simba kaya na Magical ndo ndiye andirizokunani kuna Simba Simba vato vaka studio chipepe vato nditi ndiperekedze chi nda kutenga ma equipment but angati vaka studio vato nditi ndiperekedze ndotenga equipment vandatoenda vandatotenga equipment ye vandatomunyorera pasi zvinhu zvese vatadzokera kustudio kweko fana kukonditira zvinhu ndo vato nditi watouye panapa